Fellow Zimbabweans, handi muri kuziva kuti imimi mese mugroup rineri makakwira mubhazi rinonzi national shutdown kana kuti riri kuenda ku national shutdown. So munofanira kuziva kuti in this bus vanhu vanogona kuva nenhaurirano dzemastori amunenge muchitowirirana muri mubhazi but makatarisa ku national shutdown kwamuri kuenda. Pamwe pacho motonetsana, pamwe pacho mototukana, pamwe pacho amwe akagara pasaidhi anogona kutokukosorera. Mumwewo ari pane imwe siti anogona kunge ari pane mumwewo anogona kunge adya zvaadyawo kana zvanwa wotorutsirwa. But hazvireve kuti the journey yekunanga ku national shutdown yakukanselwa nekuti mumwe arutsa, nekuti mumwe ari kukosora, nekuti mumwe amboti adhiraivha imbomira indabatwa nemudumbu. Bhazi rinomiraka. Ari kuenda kutoilet voenda kutoilet, vari kuenda kurisesi voenda kurisesi naika. Bhazi rinomira zvakare dhiraivha achimbocheka matai kuona kuti matai aya ndosvika iri ku national shutdown. Dhiraivha kana asina shuwa nefuel gauge anomira otora zidanda so kana chimuti ovhura tengi redhiziri obaya oona kuti dhiziri ririmo here kana paya risiri kusvika kwaari kuenda. The driver anoenda nepa pit stop kana kuti pa truck stop kana kuti pa service station odira mafuta. Driver iyeye anotarisa kuti mvura irimo here, motikari isaboila along the way. That is the duty of the driver. So kupomerana kwese, kutukana kwese, kuitana kwose, kuita hasha, kuda kuratidza kuchenjera kana kunge wakapusa kana kupfava zvirimo, but never forget kuti takatarisa tiri kuenda ku national shutdown. So on the way yekuenda ku national shutdown, you are allowed to say whatever you want. That is why even munhu akandituka ndinoposta panapa pachannel, then iwe wozvibvunza kuti but Bharanzi uyu ndamutuka, why is it that asina kurasa message yekumutuka kwandaita uku, angadai angoposta mastatement ari kuenderana nezvaari kuda. No, we don't play it like that. Why? Because number one, I'm not your senator, I'm not your councillor. Number two, nega. Number three, I'm not your senator, I'm not your member of parliament. Inini ndiri kutaura Jeff Judah Usana. The reason I post anything, I'm not your prime minister, I am not your president. That is why I post anything and everything. I post it on the lines that I'm the chairperson. I post it on the lines that I'm the custodian. I'm the spokesperson of the nation. I'm the secretary of state of this Zimbabwe per situation yairi. That is why we are driving toward the national shutdown. Makanzwa ndichiti leader wakatubuda ndabude nokuti hakuna iri kuzofurira yakavata. I've always made it clear. Vamwe vari kuti vamwe vanhu vanenge vakarara ngavafurirwe nevamwe. I'm not against that point. Vamwe vari kuti vamwe vanhu vanenge vakakotsera kudzimba dzavo nevakadzi vavo ngavarwirwe nevamwe varume. Those are your opinions. I have nothing personal against it. Mumwe munhu anogona kuti varume ava ngavashande basa kana vapedza. Mumwe munhu anga akakotsera kumboko achidhakwa ari kubvawako ozoya ozotambira mari yeava vangu vachishanda on the basis yekuti vanhu vangu vachishanda vanonzi hamuzive kushandisa mari, hamuna musoro imimi. Uyu anga achidhakwa uku kumanje ndiye anogona kushandisa mari, handi muri kuzviona manje, saka ndiye anokodzere kutambira mari. Asi imimi manga muchidikitira muchimhanya nemawiribhari ekongireti nezvidhina, haiwa manga muchikanya dhaka imimi madhaka boy, hamuna kudzidza muri madofu. Imimi hamuzive kusha kuti mari inoshandiswa sei. Saka chipai kune ichi chidhakwa ichi chakasunga tai ichi chinotaura chirungu ndo chinogona kukakuleta mari nemazore emari kuitira kuti imimi manje imimi madofu takakupai imimi makaenda kusitoro kumuchanobirwa mari yese, muchabirwa mari imimi hamuna kudzidza. Saka mari ngaichipiwa kuno uyu akadzidza akapfeka sutu chidhakwa uyu anotaura chirungu manhingi, nokuti ndiye akaita law, nokuti ndiye anoziva zveaccounting, akamboita finance minister plus futi akamboita minister of technology. Plus akambokwira ndege, akambogara futi muparliament, akamboita matems ari MP kwekuti afara kumabhuku nokumwe.
saka iye imi ndiye munoshanda chete kunational shutdown. Kana mashanda tabvisa ZANU-PF tozoona manje. Uyu ndaanyarara ari paari iye ndimambo. Okay, ndozvamburi kufunga. All right. Hanzi bhazi renational shutdown kana mapedza basa rinofana kundopakwa pane mumwe munhu akakutsira kumba kwake kuti ndiye muridzi webhazi. Iri rakapendwa kunzi national shutdown. Mumwe munhu ari kuzviitira zvaari kuita anongofuma achinzi ndiye muridzi webhazi racho. Okay, all right.